vakomana the ruling party veZanu PF vachizovhura hombe manje votaura mashoko pamwe tikatoti havatozivi kuti anorevei. Pane mashoko anoburitsa vachitaura papeji yavo yepaX ataona kuti aiwa vatoramba vachitowedzera mathreats kana kutoramba vachitowedzera masecurity threats pamwe chete neneighboring country yavo yeZambia. Saka mbina mashoko anobuda nyugo panapa ndobva subscribe like or turn on the bell icon. Upo chimwono anobatikana nechiitiko ichi chinyatso kuoneka kuti these guys havasi zvanoita. Onyora achiti what does it mean when ZANU PF, whose government is hosting the Sabc summit, calls the Zambian president Detained Hichilema a puppet president and says he should stay away from attending the Sabc summit? We truly have a rogue government and the president in power. How do you sink so low to continuously insult a neighbor? The other day, it was the ZANU PF ICT cabinet minister calling the Zambian president a regional security risk. Amba posta picture racho rapakora vakataura vachitaura mashoko ekuti aiwa the puppet president vanofana to stay away from the Sabc summit. It would be good if the puppet president stay far from our parliament. Ndoba posta picture the new parliament yavo iri Mount Hampden. Ndotodze mafungiro enyu muri kudipa pamusoro pechitiko ichi. Vamwe vakati aiwa vanhu varikunyanya kusensationalize nyaya but pamborina zviripo. But tiri kutoona kuti Detained Hichilema haazomborwa nevanhu, ari kuteka action. Zvino takaona army commander wake achipindira nyika yeZimbabwe achida kuzoinvestigate achiona kuti nzvimbo iri kuuyiwa, nyika iri kuenda president wavo iri safe here, iri conducive here kuti akwanise kuuya achizorarama zvakanaka. Mutudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Ayo bina comment section medu, musana subscribe or like, turn on the bell icon.